taukama nemunhu anokutaurira kuti nhasi ande kubhora ngatiregedze kuenda kuchechi. Munhu anoyachi kutora pamba kuti hashamwari mudzimai wako ati muri kuenda kunodya dhina samwe, yobva wasvika kuti aiwa hatisi kuenda ikoko shamwari hande kwakati. Shamwari inouya kuzokubvisa paprogramu yemumba mako. Disconnect yourself. If you can't, then ask God to help you. If you want to maintain your territorial enlargement, there are certain people that must go. And when they go, things will start to move. Sometimes it's better, Baba, to do it at your own slow pace, slowly but surely, than to try and rush by bringing in certain people because they have said they have money. Sometimes you don't need people who have money. You need people who fear the God that you fear. Even in church, my pastors, sometimes you don't need elders or deacons or whoever who comes to church, and because they have money, you give them positions and so forth. And no, sometimes you don't need them because of their money. You need them because of their integrity and the fear of whom you worship. Tosa machechi mazhinji akuwara. Tinotora munhu nekuti aita mari yakati wandei, saka ndiye anofanira kupiwa chigaro muchechi. Yeti pamatojoin dzamari dzake idzodzo nebasa renyu remuchechi ndo pamatouraya basa raMwari. Hello? Am I talking to someone? Sometimes we would rather fellowship tiri 5 vasina havo zhinji asi tichiziva watiri kushumira than tipinde tiri 2000 nevane mamiliyoni asi vasinganamate Mwari watinonamata. I'm done. Do those 5 things. Do those 5 things, and we shall hear a testimony from you when we gather again for the anniversaries. This year we are going to be celebrating our 6th anniversary. Atafamba vijana padiki papo asi Mwari vachitisvitsa kumwe. Patekusvika patime yeanniversary, I want to pray for God to give you the grace to be having a testimony that is coming from this conference. Am I speaking to someone? If you believe I mean you, then stand on your feet. I want to pray.